ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tikagara toita tichiyeuchidzana kuti kunyangwe zvazvo tiri kuita zvese zvatiri kuita, asi kune vamwe vedu vari muvhu vakavharirwa mumugodhi kuChinhoyi. Varume vaviri havasati vabuda, uyezve isusu sevatore nhau tamboedzawo kuti tinge tichidzitora nhau dzacho, asi tanzi ibvai mamirira kure. Naizvozvoka pachirongwa chanhasi toda kukupaika avo vakapona mutsaona iyoyi vatakwanisa kuwana mukana wekutaurawo navo vaviri, vatiudze kuti zvakafamba sei pavanga vari mumugodhi, vakakwanisa kubuda sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri eZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tsarangu rokuberekwa nonzwa Kenneth Tennis, ndo tsarangu rokutanga. Tichishanda paPukawo Mining ngane 2 years nehalf ndichishanda panapa. Zvakafamba sei? Panapa nguva ndashanda kunonzi 1, takazochinjwa ku1 ndakuya kuno ku2 chidzokera kunoita zvekuassista mushini chivandazoya kuno. Patime ndakaya kuno ndakasvika kuno kwachinzi vanhu vari kuita mushini kugodhi kuti sei uri kungodona. Tikambotora varamba tichipa maripoti but maripoti aya apa ndakamboita follow up patwist zo vanhu vaingora chinguva ichingotota mugodhi uri kudona but apa ndakambofollow up kuti mugodhi uta sei uri kudona. Vakuru vacho vakatombouyawo mugodhi uchidona but havana sei chavakataura kuti small kwatiri kushanda hakuna pressure kuti one day sei mugodhi unodona but havana moda kuti teerera. Mamaona chii waidona kune side tataiza kuti iyi side iri kutodona zvokuti madonhero araita dzimwe dzenguva urimo wakatofunda kuti akwadzi mugodhi atase pavharika, but pataivaudza ivo vanga vasingatiteerere vaingoti aya mutotese hamusikuda basa. Saka musi vakazouya vakuru vedu vakazopindawo ukazodonha varimo vakati kuda kuzogadzira but havana chavakazoita. Takangoti tore mazuva mashoma ndopatakazopindawo susuko takunzi namunodzima mapambu. Kuno vamwe weloader neadriver, adriver 2 anoita kunoloader nekubudisa panze. Pane dombombe rakadonha rakakura chaizvo, vakati kuti mugodhi uta sei hausi kuita kuti tise tidzokere pasi, but havana kuda kuvanzwisisa. Vakati hamunenge hamusikuda basa, hamusikade basa sei hai chibva tanzi mimi ende munobatidza mapambu, patadzokera pasi tinobadza mapambu. Tisati taenda takati kwemimi sembuti tobadza mapambu muziva kuti mugodhi uta sei uri kudonha. Zvakanzi aiwa wadzikama, takati aiwa zviite kuti tese tiende tega. Tikabva taenda 666 3 vakasara pa2 3 vakaenda ku5 ndokunenge uri kuzasi kwokupedzisira nevamwe 3 ndikaenda takaenda kuzasi kwokupedzisira. Tasvika kwekuita takabadza mapambu yazikupomba mvura but takakumasheka tabati agenga chingatipinde mvura tibadze mapambu aya. Petime yakabva kadonha kumvura kwanga tiri koko dombo varati mumvura mumukufu but anonga ngatibude tiri pakati pekufamba tichinodzima mapambu akabva tripa. Isu hatina kuzoti pakaita mapambu aya kudzima kwaita ku3 kuno kumashure kwedu kumberi kwedu watotula nobuda nako kwatodonha kwadambura magetsi.
tiri pakati pekufamba tichibva ku5 koko tichienda kwabva kwadona hefa hombe iri pa4 ratataura kuti paigara pachidona kubva kwaita dust ndofa takaita chipo chi 2 hours tiri mukati medust tichirarama tirimo tichimira dust pamburenga dzikama tikazobatanawo maoko tiri vatatu kudaro tiri mukati momo tikatanga kutedza madziro tichibata madziro tichienda zvikatandsvika pataunoti hapana pane entrance iri nani tabva ipapo patambomira pane imwe tonera yanga iripo yaiblast drive ranga riripo tichimira tipo utsuva hwatakakudzikama muchana patadhonzana futi kandikatese atiendei tema yatakangoti tichingotifambi dako nditinosvika padhuze nepepatangada unobuda napo pabva padona zvekare dastirevha ratanga futi patadzoka kumashure patati dasti izvi zvirado rangu ramba chiwana handi yakuma nemudasti munhu chauya chauya patabatana maoko nokumonanga navo vatatu patakutasi pane mapaipi atinese emvura ndo yatakatanga kuvheneka yavatise taona mapaipi achi atikoni patingativhenekei pasi pane dhirama rataita sanga ri pakona pataona dhirama rina pwanyika tisakatende tichingoyambuka chete kwabva kwazodonha kumashure kwedu kwabva kwaita mhepo yekuti test iri 3 hapana akakwanisa bata umwe panguva iyoyo takanodonha nemhepo yakauyayiridza muitangika kuuridzwa muridzo yatanoti pasepfuma patopaipaya patakazomuka mhepo yadzikama tema tikati tichimhanya tiende kupi tiende kudhoo patanosvika pa3 level tikanosvika pa3 level pakafara tapasina kwekuenda napo sitapaka nepakati 4 ne3 ndopatiri hatisinawe patambogara pasi tagara pasi gari mhepo ivatevadesebva yadzikama dastirevha rapera patanga tichiendea kumberi pataindosvika kuti pane maburiburi katipinde nepapa tanoti genga goti uchiruta sei uchiri kufema ngatisiyeni ngatimbogara pasi patagara pasi ndonguva yatakabva tatanga takamboti namati vatamumira vatambotanga futi kunamata zvekare namata wabva tasiyana nazo tara atati ngatitsvage tofamba sei kune rimwe dhirevha takada kuonera naro tichienda neiroro kukabva kwanodonha futi kumberi koko patadzoka futi kwanga tiri patagara pasi zvekuti ipapo tanga tanowe tikati varume panapo zvozvatese zvimwe zvatodhakwa takagara nguva refu tiripo pasi papo patobhayabhaya ndiripo ndakazotanga kusumuka ndakufamba-famba ndikasumuka ndikaenda mwangu achinditeera ivo vamwe wakasumuka ndomuteerera ndingatitere munhu kwari kuenda kusuza takada kuti saka takazoonawo tambo yemagetsi inenge iri mukati pataidambura iyo neimwe yanga iri pasi patatora nekumbozivawo mabasa dzisina magetsi dzasina magetsi tambo yebva ndasungira mutundu ndakufamba nayo chiti ndikaenda kwaneni mamita zane ndafamba kana yakunopera vaijoina kana ndasvika kwaneni ndasvika ndonda kurina ndobva ndidonza tambo aitera kumashure bva zoti tambo ichi iri kufamba iye takagwina tambo ndobva ndagwina ndikagwina ka2 zvoroti chiuyai kukaita sei kwakachena obva vatanga kuuya wakomana chimona chi tambo futi maoko mavo vachiteera nekukurumbidza vauya tosati panapa ndopandona pariseva pane pamba takaona kuti iwe tokanobuda nayo hatamukwanisa kufamba panapa ndipamudhuri ndokangoti pamutu after mudhuri pakabva pavhara tiri papo pabva tafuta imwe mhepo futi yakakuwandisa apo takangogiripana tega tiri 3 kudaro asi mhepo yaibva kupi mhepo iyi panodzika matombo papaya pane mhepo yakawandisa baba inenge iri mhepo chaicha yekuti yekutamba nayo zvokuti ukangona mafanisi unongonourawo madziro kwakwara ndo mhepo yakanga iripo pasi pekuti kutonzi chii kuti chiya inenge iri pressure zvokuti mweya unenge wakavharwa muchigubhu sa unenge wakubuda sandongoya takati alright tigare panapa ukavhara patambogara futi tagara kudaro tata alright ngatidzokere panasiya ladha reri kumashure kwatabva patanotora ladha redu mubva adzika vanosunga ladha panotora sando nechiziri ine panotora sando nechiziri mandasa muchuno mangu ndina ndiri pamberi pavo ndakufamba ndichitesta matombo pamakavharika moteta hagonya kumberi kunopinda kupinda patakaita sei kumberi kwakavharika space iri padiki-diki ngatidzokere kumashure pakazongoitawo mhepo hatizoti mhepo yakabva nekupi kati hapana paita sei paita mhepo varume kanza mhepo iyi iri kubva kupi ndotema yakati vatatora futi ladha rerefu tanga tasiya kumashure uko patatanga kuwera futi neladha ndakati michimirai panapa batai tambo tatangoita pekutanga vatatora tambo iri tichienda neladha redu reri netambo svika ndasvika kwanda kwanoti pane pane pari safe vakomona vandagwina tambo
vakomona vatanga kukwira futi paladha vachikwira paladha paiva vachiuya tema vakwira paladha iye vana kuzoti tambo ndatosunungura ndaisiyechi pasi kana kutenderedza padombo ndaisungira pa kuchita vakagwina nokufunga kuti tambo tese ine munhu ndana nemvura yaisvika muchiuno ndasvika pamvura yaisvika yakusvika muchest ndakaramba ndichifamba nemvura iyoyo ndo interest yandanga ndazokwanisa kunobuda nayo ndasvika ipa ndivana kuti kwakachena tema ndakazodzokera uku wana akasati apedza kubuda pandadzokera futi kuna munhu taofa chichi kuitika genga rangu kuti wana asati asvika ndasvika mumwe pasvika pabuda tangatisi ngaine kunoku tema yakaende kunoke ndotema takabatana futi maoko takorasa sei takuzoti akunobuda nekupi zvikanisa kwati kuenda kubhonda daa kwati kuenda andamaodza tikuenda ndaona kuri safe handi patabatana maoko hapana kasina foni musangane mafoni takabva tasamudenga patakurotsa pamvura ipapai patasvika painterest pobuda napo pawana patabuda ipatakambogara pasi tasvika panze takumbotora mafini tichipopasi kata mabhoiro dzabhoiri kati se ngatichifamba ipa takamba tabuda foni takapinda kuma1 tazobuda zokumaniri 6 ndopatakazogora patama takati uiste tuti vari kuno ku2 vari safe ndotama takasvika isusu tichizofundiswa kamira sei zvikanza 2 masondo naongo asati sei pavharirwa izvi ndo wataitotemba tidhawana vari panze kudai ndovatadzoka takubvunzawo kuti saka zofamba sei ndifunga takatanga kutirawo nguva ichaitakabuda iyoyo vatakwanisa kutaura navo iyamba dzedu dzataishanda nadzo ndo dzakakwanisa kuti kamfota panguva iyoyo zvokuti vamwe vakuru vemabasa kana ani vese anozviti mukuru webasa handina kana mukuru wano takamukutaura kutaura naye until now hatina mukuru webasa watakutaura naye kuti anokwanisa kuti kamfoto takamusa makaita zvimakasurvive zvokudii hapana mukuru webasa watatasangana naye tirongokafona tega vashandi. Saka mimba makavharirwa nehondo dzese dzamataura idzi kuti makasangana nadzo makatora nguva yakakura zvakadii kuti muzobuda? Ndofunga takabva kubva na1 kubva 4 until 5 o'clock ndopaitwa hondo idzi tanga ndingori pasi isi takazobuda fast 5 chiita buda panze kubva na1 ndomabudira takatozoita. Vanhu vakaita seni tisati tambopinda pasi pemugodi tingade kuziva kuti imi pamunodzika pasi apa muchinoita basa rei munombotakurawo chikafu here chekuti kana manzwa nenzara kana mvura yekuti munonwa zvinenge zvakamira sei? Chikafu tinganyeku chikafu hatitakuri kazhinji chikafu tangochijira kunoku tobva taenda mvura. Pane mamwe atoziva kuti madhiraivha atoziva kuti iyi mvura iyi ikabuda ndodawo zvakati iyi mvura yabuda nezvoda zvakati. Pane nzvimbo dzacho imwe nzvimbo imwe chete iri pa1 pa2 ipapapa pakadirika munhu wese achitopinda ndopaimwa mvura upaenda kwaari kuenda. Saka in short muri kuti mimi tsaona yakaitika yaikwanisa kuavoidika dai vanhu vakanga vatora mameasures nenguva? Vakatora mameasures nenguva. Isu taitoti after 3 days kana 2 days time zvafanenge zvakapera. Asi kuti panguva takupa maadvice isusu tanga takutoshorwa zvichinzima kutoendera kumberi kwedu. Tino mumwe wemainzi aripo takataka kumubvunza tikanzi tikati auye wemarix wesquativa vanoriska airamba ndati kwemimi sei ndakamubvunza apo asati ada kutobuda ndofunga kata 3 times achibuda tachienda kutaura kune munhu ari kuchinouya ari kutaura naye handiti tikati ko iye munhu wacho anoriska wacho adi kuuya arambira pano paground handiti murume ari kuseruka akati tichamuenda kuchinoi tikune munhu mukuru wamwe andi kutaura naye handiti hatina mupa bosi iye munhu angari mutumo semutumo ari kutumwa pabasa iye angasina mhinduro yekuti angakwanisa kutipa tikati aura tingaendi but tanga takati soti Calvin company yaifana kunofonera verisking vacho vauya voita zvanofanira vachiita but izvozvo until now zvinobva zvaitika. Excavator number 2 yakatouya takati yakatozoya nekupopota kwedu isusu vashandi tati kana zvisingaitwa tichibatanidza totora mari dzedu isusu vashandi dzese vashandi vese vari panapa totsvaga kamhani inotibasa kuriska hama dzedu dziri pasi apa tizoti ndepapi. Saka izvi tikunzwa masound aratidza kuti pane business going on. Kucherwa kuri kuitwa vamwe venyu here kana kuti pari kutoenderwa mberi nebasa? Kutocherwa kuri kuitwa vamwe vedu ndo zviripo.
kutoti isusu taitovarira taitoti after 3-4 days tindasvika pane vamwe nditaona kuti vamwe ndivakafamba sei nzvimbo dzatiri kufunga isu ndiwo dzavarire kana tisirito. Semunhu ndisinganzwi sango zvemining ndaona pakanzi open cast imi muri kutaura zvemalevels inombonzi open inogumira palevel ipi? Yairi open ndikanyepe zvangu ipapo kana kutaura chokwadi open handinogumira palevel ipi yatinguzwa kuti yatina isusu open cast yatina iri inoperera ku 7 zvoro tinogona kuenda mberi because panopinda tumota pasi zvichibuda nechi nematombo. Saka zvindoenda bhandi ratiri kuteedzera chitenge chidhiraivha ri kusvika kupi. Saka imi mungaite idea here kuti inonzi open cast mining yakamira sei? Pari pakushanda pamining open cast nini ndakati ndifunga panapa ndepechi2 handinyatsozva kuti yangu iyo wanoishandisa sei. Yamuri kuita open cast kana kuti shaft mining? Decline yakamira sei iyoyo? Decline shaft yekuti vari kubora tichifamba nemwena hatisi kuvhura padenga apa ndopekupinda napo patakasvika pasi pane nzira dzatinofamba nadzo nemota dzinogadzirwa kuti inenge iri kana 6 kana 4 meters padenga 3 meters kudai tichifamba neroad iyo tichienda pasi. Ini ndoitwa Admazo. Ini ndoitwa Admazo. Tandiripo pasi pemugodi takangonzwa sound tiripo pane zvinhu zviri kuitika kumusoro but sound yacho hainyatsonzwika kuti ndeichi but paita noise. Tanga tiripo 3 vamwe vangu vari kumusoro saka tiri ku 5 level saka takazongonzwa noise but tatanga kutomhanya tichida kuti tikwanise kubuda panze but hatina kunyatsomhanya zvokuenda kurefu because pasi pamba pakazara dust nemhepo yanga iripo patime yakadonha saka takabva ku 5 level tikanokwanisa kunomira pa4 tatimisa pa4 mugodhi wanga usingachaoneka ende matombo aidonha but asinganyatsoziva kuti pari kudonha chapo chapo ndipapi so pataingofokasa napo panhu pekuti pataifamba napo patabva pa4 patanopinda pakati pe4 ne3 pataenda ku3 kwangu kune road yekuti tikwanise kubuda takasvika patovhara ndopatadzoka toenda pa3 nepa4 pa4 and 3 and half ndopatikamira mugodhi wakaramba uchidonha tiripo pasi papo takagara pamwe pachichitiza mvura yaiuya yanga ine pawa patazongofunga kuti tobuda sei uku hakusisina road patatanga kuteedza marace anenge ari pasi pemugodhi ndopatikazwana imwe race yakatiratidza kuti tizosvika kubuda kunze but panga pakashata because marezi anga asina maladha taifamba nemapini tine ladha 1 ndo ladha ratakabudisa pasi ratikabuda naro patazobudira padecline up ndokuzobuda kwatikaitawo ndokuponawo kwatikaitawo tiri pasi. Saka tsaona makapindana naye sekufunga kwenyu meme yaikwanisa kuavoidika here? Kuavoidika pamwe pacho yakona kuti nditsi hanga isingaavoidi yake tsaona kuona kwakweyo safety yemugodhi wenyu mimi yanga yakamira sei? Safety panga pasi zvinhu zvagara zvichizikanwa nevanhu vese kuti mugodhi une mamwe masaidzi aidora saka kambani yese yaisiziva izvozvo mugodhi wagara waikolapsa uyo. Alright, wakatanga rini kukolapsa mugodhi wenyu? Watwana about 2 months safety yemugodhi hapana anga asingazivi kuti mugodhi uri kudonha kubva kuna mine manager wacho kusvika kumunhu wese tikatombovashedza vakauya vakataura kuti side riri kudonha nderimwe but side ramukushandira chi ndereyo ndo zvikakonzeresa safety chai hapana. Mainspector isu hatisati tamaona tatozongomwanawo kunge pakadonha mugodhi ndopatatoonao mainspector anonzi mamainspector timazivi kuti ndada vantu vanda nezvei but zvekudonha kwemugodhi izvi hapana anga asingazizive pamaini yese kuti mugodhi uri neside riri kudonha but wangatora nguva zvakabva 3 months zvichikongoitika zvitongoitika but hapana acha vakagadzirisa kana kuchinjisa.
Alright. Kwa mimi safety gear yenyu yekupinda makapfeka and the like maipiwa here zvakakwana? Hapana chakakwana chinopiwa munhu. Angurungori ukongo chete ndo yatinga kuti ndo inenge yakwana. Zvese zvapana because magambutso anenge akatoboka pamacho. Makusuti takatozopiwa manje. Shiri munge vati mainspector arikuwe ndopati kangopiwa makusuti bali anopiwa munhu wese futi. Kani vakatengera kuzitowa masimu. Ine zita rangu nditwa Takawira Getsana. Chokutanga nowanikwa nokutenda Mwari pane kutupukunyisa kwakaita mutsaona. In fact isusu tanga tiripo 3 takanzi tinonotarisa pump ku level 5. Vamwe vedu ava vari ku level 2 kwekutanga kuno. Saka isusu taenda ku level 5 panga pane pump 1 yanga isingapombe. Ndiyanga taenda kunotarisa kuti sei isiri kubudisa mvura. Saka tasvika ikoko takabva taona pambu isiri kupomba, tobva tatomboita magetsi off, tobva tatombosheka pambu yeyi. Pambu yeyi ndobva yatanga kuburitsa mvura. Saka tatombogara kachinguva tichimboona kuti icharamba ichiburitsa mvura here kana kuti ichatombostop. Saka the moment yanga ndakagara ndakaudza mukomana wanga ndinaye nini anonzi Adimaya, umwe achanga ari pamusoro pabhokisi remagetsi. Ndovanda kuti iyo handinogarira kumusoro. The moment ndakangosumuka tichida kuti tifambe, takangofamba nefunga about 7 meters. Mgodi ndobva wadonha. Mgodi wadonhera wakaita wakangodonha ka 1. Zvezvekungodonha zveunzwika chimwe chisaundi chisiko. Tovatanzwa mhepo nedust. Shuya ungati. Samukomana ndobva atanga kumhanya dzokera kumashure. Ndovanda kuti chidzoka kuno kubhodzi ikoko uri kuenda kuna we. Bhodzi mgodi wedu ine we umwe chete. Tatanga kufamba tichienda pa level 4. Pa level 4 apa ndipo panga pagara pachingokolapsa. Every time mgodi uchingokolapsa pa level 4. Saka tanga tiri pasi pe level 4 tiri pa 5. Saka kuti tikross takatombotora nguva yekuti tikross bhodzi tanga tisingatomboone ngekuti matochi anga isingambokwanisa kutocha kana zvipa 5 meters. Dust panda chataiona taingoona dust chete. Tobva taumana ngatimbomira ipanapa. Tamira tobva tatongoona kuti mgodi wekutoramba uchiita ruzha wekudonha, but hapana chataiona. Tikati ngatingocrossai. Tobva tacrossa tobva tatocha mapangi waifamba nemapaipi emvura. Tobva taona kuti uku ndokuti kune mapaipi emvura. Tobva tatoenda nekumasaidi ikoko. Tacrossa ipapo tobva tatanga kumhanya chida kuti tibude kunze. Saka tasvika panenzi pa level 3 ndobva takaona mgodi wavhara futi kumberi kwedu. Wavhara kumberi kwedu, mukomana wanga ndinaye ndobva ngoti Getsani mimi ndimunoita munoenda kuchechi. Saka ngatinamate. Tikataumana umwe neumwe panapa panguva yatasvika ino imwe unonga azvinamatire. Ngatitonamata iti. Ndofunga takatora almost 2 hours tichinamata. The moment anga tichinamata hapana chataiona, taingona dust chete. But takatanga kuona malights edu akunyatsa kuona chedza chakuvhurika. Takufamba tichidzokera zvakare pa level 3 ipepa. Takabva taona mgodi watovhara. Ndobva tadzokera pa 3.5. Ndobva taumana panapa kana mgodi uchidonha tofanira kumira panzvimbo 1 pari step tisafambe. Ndobva tamira tichinamata. Mwachita zvaaita achinamata ipapo takamira. Tikatombotora nguva tikati izvezvi ndofunga mgodi wambomira kudonha, ngatidzokerei kupi ku level 4 kwatabva. Patakadzokera ku level 4 kwatabva takaona road yavharwa futi mgodi watovhara pasisina way. Tanga totori pakati pe level 4 ne level 3. Sasa tanga tiri pa 3.5. Takagara pa 3.5 ipapo. Saka drive yataiuya tikauya ngati tichifungira ndiyo yatichabuda nayo. Kakatanga futi kudirika tiri ipapo. Tobva tati saka panapa tunoita sei. Tobva taona imwe drive yaitsika chekuzasi kumadokero. Ndo drive yatakatoteedza iyoyo. Saka pa drive iyoyo takabva taona pamusoro pacho pailadza kuti panga paine maladha but akatomboshandiswa kare akatobva. Karezika ndobva tati ngatidzokere tinotora ladha ira tosvikira tasiya. Takatora ladha nemakebhu emagetsi ndiyo yataishandisa kusungana. Zototi taisungana muwest. Zoti tanga tongopanana gipi reku 10 meters. Mwakafamba zve 10 meters akasungira
akasungira cable mumwe sungirawo kumashuro. Saka angari pamberi angati kuti mwana nini ndikafamba mukangonzwa andangodhonza tambo zati kumberi akuchafambika kuchaendeka akusina we mumira. Tobva tatora ladder tobva takwira tobva tasungira ladder totanga kudhonza ladder. Patakafamba nedrive yo tichiti kundogona kubuda. Tichifamba kudaro mfunga about 20 meters kumberi kwanga tichienda nako kwakabva kwadhirika. Tobva tamira tikati kuno kuri kudhirika ngatidzokere. Tichidzoka mai kuti tidzokere panga tiri pasi pa level 3.5 takazongoonawo ka drive kamwe kachikwidza kumusoro. Kanga kachingorovawo mhepo tivatati mwana kana akadisvike here kunze kune kadrive katiri kuonawo. Tobva tatanga kutora ladherere tobva tasvika kusungirira zvangatiita tobva tasvika kubuda neladher redu ire. Takufamba ende kwanga tichifamba tanga tisingazoti kuenda nobudira kupi bhozi kubva tifande momo kadrive kakati asati akaona tunga ndimwara akangoita kuti tukaone kadrive kako takazoerekana tabudira kulevel 1 kudecline. Saka zvekutoti last time paidhirika tikanzobuda panze tikaudza muchina kuti no pasi apa kulevel 4 kuri kudhirika. Ndobva totidzora zvakandidzokera ibhozi kwamuri kushanda nekuri kudhirika kwakasiyana. Saka imimi ende munoita se munoshanda kwamuri kufanira kushanda. Tobva tadzokera zvakare tikaita se tikanoshanda. But pakushanda kwacho tanga tisiri safe bhozi mani tichitodhirika zvokutoti taitonyatsanza kuti panapa ma1 madhirikira ari kuita. Zvokutoti mugodi kudhirika wagara uchidhirika zvokutoti kana management inotozviziva kuti mugodi uno waitodhirika. Zoti zvimwe zvichemo zvavaipiwa nemachairman edu vaitozvinzwa but zvimwe zvacho vaitozvitsikirira. Zvinhu zvataikwanika nokupiwa zvokushandisa zvataiti ndizvo zvaikwanisa kutipa itochi nehelmet. Maworksuits aya taingozvitsvagirawo tega taingozvitengerawo tega. Magamshoe chaikewo taingozvitengerawo tega. Zvototi vamwe vaitofamba zvavo gamshoe yakatotsemuka zvototi kana akatotsika dombo aigona kutokuvara iye. Saka zvimwe zvizhinji taingozvitengera tega. Helmet nemagloves netochi ndo zvinhu zvataingowanika nokutipiwa mumugodi. Andicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe tati timbokurukuraka neavo vakapotswa nerufu. Tichakunzirai zvimwe zvirongwa zvakati wandei takanangana nemugodhi uno panova ndipoka pane varume vaviri vachiri pasi pevhu. Mwari ndiye anoziva kuti vapenyu here kana kuti hakuchina. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.